Ndiani kuamuri kuchema naye muchiti muroi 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 ndiani. Zvakaoma munhu waMwari muukama umu unenge uchingofungidzira. Muri kufungidzirani? Munhu andiri kufungidzira ndiri kufungidzira sisi vangu. Sisi vangu vane mari. Mhm. Sisi vangu vane dzimba. Mhm. Sisi vangu vanochinjanisa moto. Ipapa havasi muno. Vatori kuchaina. Asini ndiri kunonga svosvo nemuromo. Umati sisi venyu vane mari. Amen. Saka muri kuvafungidzira kuti vari kukuroyai. Amen. Saka Maria yenyu yakaenda sei kuna sisi venyu? Zviri kutoitika ka? Handisi kutozvinzwisisa. Nekuti ndikadawo kuti ndiitewo kana kuti ka project yekutiwo nditengese. Ndinoona zvinhu zvese pasina kana chiri kutombofamba. When you see a brother or a sister who is doing well in the family, celebrate. If your brother is doing well in your family right now, go and celebrate with them. Sisi wako wakaenda ku university, didn't it? Amen. Hauna kutudza kuti sisi wangu wakaenda ku university. Wangotara sisi wangu ane mari, sisi wangu ane chi. Hauna kutara sisi wangu akaenda ku university. Munhu akadzidza kauyu. Handitika? Nasi achirara na mabhuku, achidini, achidini, achiwerenga. Saka maida kuti kudzidza kwake kuzoita uchi. Maida kuti azodya muriwo usina mafuta here. Iye akaenda ku university. Munhu waMwari ndatambudzika ini. Tiri kuda kumbotarisa mind yavakatakura mindset. Yekuti sisi vangu vari kundiroya. Tiutaura munhu akaenda ku university ama dzangu. Munhu akaenda chi? Munhu akaenda ku university kunze kwenyika. Akadzidza. Munhu aigona chikoro chake. Iwewe wakazvifoirira wega chikoro chako. Nasi uya adzidza amuroi. Ko sei zvichidaro nai hama dzangu? Sei muchizvidaro? Godo shamwari riri chokuuraya. Go and celebrate with your sister. Vazvinzwa ka? Enda unopemberera kubudirira kwani? Kwa sisi wako. Godo asikana, Godo. Godo muruguri nyanya. Maa kubata musana no Godo ka? Musana wacho urukutoru wadza munu wa Mwari. Godo. Godo rinorwarisa. Godo rinodini? Rinorwarisa. Kuona munu achizifambira ne mota yake soka. Unta ungo uchata kuti mota chunga ipe ukere. Godo raka shata. Godo raka dini? Ndayo mupembere na sisi wenyu. Godo rinodini? Rinorwarisa. Hazite kuti ubatwe negodo ukasarwara.